jealous. Ndautenda kwaya nekuimba zvakanaka. Mazvita mufundisi Mahachi nevhangeri. Mwana wona mai vako. Miamai chionai mwana wenyu. Regedzai tipfuurire pamberi. Tisati tazosiya nguva kuna bishop wedu. Ndaona zvakakosha kuti tingokumbira councilor wedu zvichida manzwi mashoma mu 1 minute. Tichakumbira ndakuchipa favor kuna Sabhuku Chibanda. Ongotaura zvakare vakangomirira mamwe maSabhuku 1 minute. Tozodzora tozopa nguva kuna bishop wedu pamashure. Councilor naSabhuku. Sanga muzera mwari ndakudimbura nguva dzacho dzanzi dzishoma pamusoro ikwaya kuimba zvakanaka. Ndisati ndataura pane munhu anoda kutanga ndambotenda muzukuru wangu mai Mutori wakugona kuimba kuti darika ndakatombovadzidzawo kuimba ndichiita muchato wavo ndichivadzidza kuimba but nhasi vakuimba kuti darika ndotenda Mwari. Zviri kureva kuti pane pandasara ndichamhanya ndokubata. Regai nditorewo mukana wekutenda bishop kushanya munzvimbo yeMaramba. Ndinowanzovhaira ndichiti panapa ndepangu, hauna kuinga imimi, vainga inini kumachidziva. So ndokutendai mukuru kutishanyira munzvimbo ino iyi. Ndinovimba kuti kusvika kwenyu kune chirevo chikuru munzvimbo ino. So ndakapera ndakaya kuchechi ndobva ndarasika ndakaya kuchechi. Mazinzwisa ndataura kuti ndakaya kuchechi ndobva ndarasika ndakaya kuchechi. So this week ndandiri kuuya mabasa angoda ayaye anongodisturba but ndandiri kuuya ndazosvika. Regai ndikutendei chechi nekuramba makamira. Pakauya bishop last year but watiri pasina mutaura. Yes, that is it. I don't know. Nasi tibaya bishop. Kuda sei nechireo. Ndinga kokwa kakundotonhorera. Kana kwapisa ndikokwe. Kana kwatonhorera ndobva sei ndobva ndakokwa. So ndiri kutendai kusvika munzvimbo ino iyi. Munazotinamatira. Makasashore chechi chakatorwa nemhepo. Saka zvishautoita sei asi lati kuti vana vakavasisi zvinoti mina vandakaka sei yakashanda pandaibvawo muparidzi ndaizoti hakuna chinhu chinogadzirwa naMwari kuti chiitike chichorega kuita chinoitwa nekuti saka ndozvarekaka sei aronga asi Mwari vanozobvisa vanhu vavo zvoitika pasisina vanhu maita basa. Bishop wangu mfaro mkuu ya mzwara nasi ndakambokokwa last time ndidzidzire zvitambira mfundisi izvozvo nai yasima program anowanda afundika ndakudini kuuya nekuwanda kwebasa asi ndoda kuti mukutaura kupfupi ndikufara zvikuru nemharidzo yaitwa panapa kuti mumwe nemumwe iwe neni tine basa
mukurarama kwatinoita kwese kune zvisanganiswa zvatinosangana nazvo. Tinofanira kuzvitambira kuti mukurarama mhepo inovhuvhuta nai yati kana yavhuvhuta mukupedzisira unofanira kuziva kuti wakamira pari. Toda kutenda Mwari pano mufundisi nekutendai nekuparidza kwamaita. Ndafara kuti you are not a politician but at the same time makukwanisa kudzidzisa community kuti mutungamiri anonamatira. Haisi nyaya yekuti kana ndaakumberi moti achazviona. Ndikazviona inini nemi munopinda futi masvita ine kugara.